phone yacho iri kuvibrate chief ndiani kwainasandira ngari. Hello my love. Wandifungawo kanhasi dia. Uri kupa apa iwewe? Uri kutaundi? Hapo. Unomuziva akabharandi wewe vanhu vasina mari. Vanonetsa anenge angofungawo hake kuti rega ndimboenda mumabhawa ndimbotsotsa ndimbotsetsa. Izvozvo ndo zvaanokwanisa zvokuti siya tine nzara kudai sezvakudira. Wanga wati kudi? Ndiuye. Kwakanaka. Alright, rega uone kuti tomutamba ipi. Wanga wati zvarini? Nhasi. Chinzwa mira one yandichamutamba. Ndichangomutamba ivarwara kumusha. Ndobva ndatouya ikoko. Ndimirira paringo paipa. Alright. Ipo hapana kwandinoenda, ndiripo pamba hapana kana munhu kuti vatsoka, asi tiri kuuya hato kumahoride apa ndingori ndega. Saka hazvindinetsa kana kubuda nhasi chaiyo. Akangoenda ndobva ndamuudza kutsvaka mari, chop nditobuda. Alright, rega ndimutsvage. Kana anga ari kubva ndomutevera, rega ndimutsvage. Ndiri kuuya dia. Ndiri kuuya sweet. Ipapo mazuva mangani tiri tese. Aiwa bomira ndokutsotsa hanetse munyachuza kwaane chiko ari mabharanza. Ngavagare pano vachingotera ndani. Alright. Zvakanaka. Hodi pano hodi mbeya boy. Munere baba. Zizi pamuchava pasina munhu. Ndiripo tembo, ndiripo svikai. Ko uri kupiwa? Ndiripo pana baba. Ndabvira kuti hodi kana kuoneka utaseyo mukadzi. Ndasina kunzwa baba, ndasina kunzwa. Ndasina ndijawo. Ko ndiwe? Titambire katembo. Yes kan madam. Tikutambira. Kurbo. Aiwa isi very good dear. Titambire baba. Maswera zvakanaka iri pamwe. Titambire grocery baba. Gara apa? Grocery asaura wangu atondidokoti wandakarenga ndidedzawo. Saka matadza kumuudza kuti mukadzi ariko kumba kwanda kujo. Manje akachengeta tese. Echengeta mukadzi, echengeta murume. Isina buda mujera Asekura boy. Saka papa madai tase mkitchen. Wabikeko? Amuna kana. Kondobike iwu ndakataura kuti hapana. Ai wakanai. Asi tikati unokwetitawo kumasawira. Kweta kumasawira. Asekura boy musadaro. Ive andimatoguta izvozvo kana kurara munotevera. Handinomboguta ndine nzara manje ndasawira nditengerawo. Ndizvo ndichitenga nesadza ndikatawo sandinjira kumba. Kwasi mndozeka muri pere naye mama. Sineko takazvipira. Tinongofa tiri tese tichingodaro. Exactly ndoza ndokudira kai wakazvipira. Kuti vanhamo pakufara zvese tiri tu. Very good dear. Very good. I love you man. Chinzwa kanyaya iripo. Pane nyaya hombe yasvika pano baba. What you? Ndatambira phone. Phone? Iri kuti yakanaka? Iri kutambuya venyu varwara singaite kumagunji. Muchembere? Varwara kumagunji? Aiwa. Hanzi havasikana kumuka kana kutaura. Kutanga rini? Hanzi zvatova nesvondo. Ndakara ndanzona hope dzandikarota manwe zvirano aidzaingonetsa kuti dzikureveiko. Handiti. Saka vava vachiti kudai zvaigona nhasi chaiyo. Nofana unorara ndiri kumagunji kuitira kuti kuseni mangwana ndimuke ndichienda navo kuchipatara. Manje nematira atikaita kwana tsano yebhuru ayo vana kunge vaende vakafonera. Hanzi hakuna kana ariko baba, hakuna kana ariko. Ndakatomirirwa ndini kuno. Mai mwana. Manje apa ndakatsvaka. Vatisawira wangu anenge kamari mchana. Akatengesa mombe. Akangokupai zvanhasi chaenda. Akatengesa mombe 2 dzakatakura ndidzo dzikaenda kumarket. Makangoiwana zvanhasi chaenda kutobuda baba. Asawira wangu angambodi nyima. Zvoda endagara ndazana ingoti sawira kachireka unditengera doro. Ndipe mari. Adzina vaende kwambwe. Ndochokwadi. Asi ndozvanafana mataura kuti sawira akatipa mari ka. Ndatiende titu. Aiwa ime musarai mani. Ko panopamba panodiwa mbavha dzatekeshera dzimwe dzakabva Joni. Joni pasabhuku pakabiwa musi unoyu. Ndidzo nekumbira kuti vakare vakangoya vari kaprapa. Ijoni iyoyo ijoni. Vari vakangoya vachimarembedza. Kwaso ndafanira kunge ndiripo. Tienda tese. Aiwa baba sarai. Panodiwa pana tikashanja kubata. Please ndapota hangu please baba. Sarai. Alright. Saka mai mwana. Regai ndimumanya manyi.
then mbona sauri wangu apo pamagama ake apo amene anenge achiita zvemafayagadi ari kugadzira mafayagadi kamazuva ano pamagamutiri ake anotonditi ari kuenda achinoona kuti kumanheru angazopisa sei saka but sauri wangu mari anozvogona kuita iwe ufanira kutigeza hauzoenda vane zvimatrauzi zvinoita dzauka unondishoresa rekati mbonoona kuti zvakadii rekati mbonoona sauri wangu pfungwa dzacho hadzisipo padoro dzakurwere kwamezvara uko kwabhuya uko kumanheru ipapa ndichatoita fayagati nguva yemoto inu pakutodawo nemari ichwa amari kandikawana iko kaikai ndikatengesa mombe apa inzawo nefayagati apa trakita ndakazoona saura mwangu nandibetsera tongobhemba zvamagama angu asatsva kuti gore rapera moto wakandidisturb bisiye futi munairo wakaita mvura nemukuriro wakaita uswa pakutoda ndise fayagadi ndakasadaro chete ndatoita loss pamiti yangu ndidiko nemagama aya 5 hectares toda vanhu vangani kubveta kungopinza tractor diesel $20 20 liters wafayagadi tora vakomana vangu 3-4 watengera kana crate vanopisa sawira kwanderusa rudo rwaka nemiti runonyanyisa handide nemitiachero ndokuwana kumagama ako asi apa sawira panyaya yemiti ka urugona takadziswa chikoro anzi don't just grow old but grow trees aiwa urugona apa ndakanyitongorora madapina namwe nefayagadi tinatorova sawira kumanheru tinatorova topisa pese apapa kuti magama moto ukazovhondoka nemistake magama angu anenge akanaka anenge akanaka sawiraka uchiona ndoya kudai kana hoyo wanditengera kubva wandazombopesa kumba ukaita dambudziko reifoti ambuya arwara kumagunji amezvara is sick very sick and serious hanzi ameno akawana saka ndandati amai mwana handoitese mari hapana amai mwana kuti vaende mari hapana kwazoenda amai chete havasati vaenda sawira ndatoya kuzotsvaga uko uri izvozvi ati ndongo iri dorando waritenga kubva sawira ndapandasvika kumba rototi pano yasvika amai hanzi ameno akawana kumagunjo chirega timwe zvatova mhanya panapa nani nemari mari da kuzopa wakomana vachatibetsera moto ichangokupawo $20 waita basa anondonzusawiraamaigasozazwa nokudya apo waninunura sawira rega ndimhanye ndinoiwo chimhanya unovapa vamhanye nenguva sawira rega ndimboona miti yangu kuti oraiti sawira tingade vanhu vangana sawira maita basa aiwa maita basa ini oraiti sawira asangana dambudziko shuwa sawira wangu namo ine nharo mune mupopoteko mastress here nguhara kwanzembere aibona kuti astress tiya izvinepera zviye zvikaita stress ini ndiri murume wako ndimhanyamhanya ini ndine support ndine backup yemasawiro angu izvozvi ndatigeza ndiwaredi unoona muchembere sawira gara pasi izi ndemabackup ina nditambena nambudzi yadhuraka shamwari dzangu dzinendinzwisisa sawira wangu yo ndamona ari mumagamutiri mwake maita tembo inokwana kukwira kusvika iyo ndeemergency ndogona kuzodzoka navo mangwana kuchipatara no problem saka zvaita kunje ipono mari zviri raita ndakataura ndine chambera newe handikusiye murume aiwa izvozvi ndichatenda kumari chokwasaurira handiwoziva sauro ndibadza kuti afayagati mumagambo paya hanzovati magama apera aiwa ndobatsira handobatsira rimwe unoda mune magona emuneti kutengera wawa kubatsira padambudziko rorwere unozorasa munhu wakadaro arasikaarasairangu andimbowarasa ndaseura kana mukachienda zvenyu kuno saka mai mwana kaprisi nguva eda kufamba nguva iripo chimwe chinhu tembo chanandaukuleni wembwa idzi ndiari koko kutekman
time zvida kufamba nguva unofanira kufamba kuri kuchena chinzwai baba imwe nyaya ndandakangana kuudza foni handikunoziva kuti foni yedu tinoshandisa imwe chete pano ini ndindakutakura kafoni ndiye ndichikuzivisai ndinofona pafoni pasahwira zvinenge zvaitika uko ndinoenda muchimunzwa kuti handina kufona here chero iye anoyaizokutaurirai zvandienda taura hapana wiva unoziva kuti yangu yakafaka yangu saka tinobatana ipapa ndichibatana nasahwira wenyu ndichimuudza mamiriro kuti zvakamira sei aiwa hapana kuipa akanibaya kana alright saka mai mwana imimi handi matova ready aiwa ndatova ready handi ndikupereketa zvebasa rangu ndapedza rega ndinoona sahwira wangu kuti akunde here kuendesa mukadzi kana kuti vazoenda vese pane imwe mari asi anga asina mari sahwira wangu ndomuona pamba pake apo imwe muchema ndomuzorodza pfungwa hodi sikewo sahwira unonimina pakaumai ndazamandara sahwira mushe apisei kumbo garira hako ndiri ndotobvunza pano kwamba kuti pariseikwa zvauri zvavira sahwira wangu akazokunda kuenda gasa ravakakwira vakaenda mumagunjakwayo vakamira sei majikwa foni yakafakai foni vakatoti vachafona pafoni yako saka nhasi vanofona uzoti yakafaka yakadonha muse ubhawa asati yagadzirwa saka vanofona wangoti wakuona madheti netime aizovira tingatandere tiri pano tichingomwa mvura kwatingadii sai airtime handina totonoona airtime kubhawa kuya tobokera chandikaita zvinebudikesake umwawakupuwa zita rokuti pocha tisi tikapera mari here saura wangudoziva yangu ndiyakukasaa anomira ukaona ndiwe inokukupa mari wesamuhongo arikandipekesavira tekasavira tiende kubhawa watondigonera tomoenda uringo mastress acho kuti ambuya vari kurwara ese azvizvazvamabhutsu ndodzadai kupera idzi amarini nhamo yandinetsa ini aiwa ndisawira foni ndinayo ndozvakanakira mashamwari so one vanofona dzakarongekawo dzinokubatsira dzinokununura vanopora zvevega kuti zviatozoita fakati kumanheru kwasa zvatitsvakwa tonhorera kana kuti makusenseni tomukira tibata pisa fayagadhi yedu magamu edu bo titsvaka zvikomana zviviri zvitozviwanira ikokwiyo kubvawa kwedu tinozviwana zvikomana zviviri aiwa pakadakaza kuti wapfeka varagoni tindikumatime time unenge wakutonhora acharisiwe varagoni tiende kubhawaisawira manje ungona moti wakadzima pabhachura wadaonochongoru takajaira izvi kaizvinaisawira izvi asinoziva kuti notikasikaunogona kuti gochesa anei varaidotiendi bhachura iyi pakaipa aiwa zvinonaka sawira muri chini mabhachura here nditore mumwe mukadzi wechitu kukaike kwasabhuko pane iyoyo watanga wakasiya watsiura handikubveni mwana wakasakana sawira vakafona tichanzwa kuti vanodzoka rini vachafonera ivi ndekubhawa sawira ndekubhawa wakona sai handei ndozvakanzi vakuru vakati ushamwari unopinda ukamu unosatsiwa nekudla chetosvika garaba mdiwa chikakairwa cherizoneza chiri amwe zvisezvi ndakatomuchengetera hwake hwanomwa chipepi unoziva vandoda handii mudiwa maningi nhasiravara mana ndakutengera kiretikeri aiwa mira chindanotenga hwawo hwako usezvibepi
Baby. Anazwaipa sawe. Andikuzona. Nazibaka shata na. Baby. Baby changu. Ndo chidauka. Jineita. Sema sawe inze. Jineita. Imimi sema sawe rangwani. Ndakutengera wewe karabasi huyu, karabasi. Imwe crate yi. Baby. Baby dijawele kanjani jindara jawe sasa mjinga kuja tunatosha mmoja kama pasta unaona mai kumshauri sasa ndakuita sasa mungu Sara zati zinzaje zikutonisa zamari unazati ndiri stress disingatombo hata mtozotenga kana tambo mwaimwa batikaite tanga titsvaga airtime zavo awatozofona tambo chaiti ukadzosera MTN ndoni wakatorere toona kuti tozotsvaga semauzande stress ziwe sawira sununguka kanwezawira kuti moyo wako ziurume ambuya amene kuti zvakamira sei uri murume vanofona adzimai izvozvi kana foni haisati yasvika kuti vanofona kana nasiya vanofona sawira iyo ndiwo wakatora unoziva kuti ndiri stressed asi toziva kuti mafambiro akaita kwakanaka here zvakamira sei saka hausashungurudzike sawira totsvaga airtime regai titsvage tumakosi edu totsvaga airtime wototsvaga tumakosi wakambomwa one stress inobva sawira tondowari sawira ndii iyo ndiwe wakatora kaMT kuna mazimasedi vanozoti kamangwana hande sawira hande tipinde kushopu muri kunakiro komana chibebi icho ndiye here ana chibebi chake shamwana aiwa asi mukadzi wangu chani wakutamba naye iyo mukadzi wangu mira masungwa mdaka zvaita sei aiwa zvaita sei muita mirishonga aiwa kukonzera mirishonga ndiani munhu akutora mukadzi wangu naruita mirishonga ndiani mweya ukembi uzomangara akonzera mirishonga ndiani mweya ukembi uzomangara atiza uyo mweya ukembi uzomangara atiza uyo mweya ukembi aiwa usadare mweya ukembi anda imi mande ukembi iyo wasungwa imari iyo visa ande ukembi mukadzi yaenda kubuya ande ukembi officer wona officer mukadzi ndewangu kwayo saka mukadzi wangu atamba pabhawa ati akuenda kunoona amai kumaguni asi muita mirishonga pabhawa matosungwa officer chinzwaka taura nyenyu baba taura nyenyu iwe chibata wakadaiso ichi itendorazi ndeyekuvhara umbowo ichibvisa sawira amira timubvise asi mimi matosungwa muri kumusungira iko tenga mburizai mhosva tenga mburizai mhosva tenga mburizai mhosva ndeta sei nayo office tenga mburizai mhosva kwanda kupa imari yacho here tenga mburizai mhosva tonotaura ukembi tonobhadhara faindi tonotaura nyenyu ukembi mburisa wakomo magama akutsva kumbo kumanjezeso toenda magama ekutsva kumbo kunaimburisa naimburira shuwa mburisa